anova mawo veteran kana kuti vanhu vanosapota VP Constantino Chiwenga voti horamba. Pane maaudios ari kutenderera atiri kuona even pamasocial media handles paYouTube nepafacebook, muchiona kuti vakarwa hondo vari kuuya panguva ino vachiti awa zvoda kuitirana natagwirei panguva ino, awa tiri kuzviramba. Sanapinda mashoko ari kuonekwa kunzi right now panguva inoi kunyazi kuonekwa kunzi nyika yohijakewa. Don't subscribe, like, on the bell icon. Panguva ino patiri kuona kuti people they are just watching zviri kuitwa nezvigananda. Panguva ino vanyanyosorodza kuti these guys they are very very rich and ndo vanhu vanyanyosorodza vari kuonekwa kunzi ndivari kudya mari yenyika. Pana patopinda pane maloyalist aVP Constantino Chiwenga, maZimbabwe Nkosa vanobuda vachiposta Tagwirei vachiti kuda Tagwirei is a thief seeking to inherit the highest office in the land with the blessings of Mnangagwa. Ndo mashoko anotaurwa neTheZimbabwe Nkosa. Panapa vanoendera mberi vanoposta about yesterday that pre-cap meeting, vanoendera mberi vachiti shockingly Mnangagwa is seeking to appoint one of the most corrupt individual in Zimbabwe as his predecessor. Mashoko ari kuonekwa kunzi aiwa these guys they are denying vachiti Tagwirei vari kuuya panapa vachimuti mukoma this guy aiwa ari kunzi ane corruption yakanyanyisa. We've seen macritics vakauya vachilebula vachiti akauya necrew yake akailina up akatanga kuva introducer kune those students achiti aiwa izvi ndo zvikanada chaizvo, ava ndo vakatora mbari tenda, ava ndo vanoita zvemaroads and the likes. Vanhu vakati aiwa pamwe kuda Tagwirei anenge ari kuzvichenesa ma-allegations ecorruption, but tikuona kuti these allegations zvekare ari kudzoka. Zimbabwe Nkosa iri kuuya panapa ichiti aiwa these guys vari very very corrupt and mariches avo avainawo panguva inoi ari a result of corruption. Mashoko ari yatogwa pana pane wakaona veDheZimbabwe Nkosa panguva ino vari kuuya vachiramba this move yekunzi Tagwirei semarumasi zvari kutaura marumasi muri kungomanzwa kwese kwese ari kungotaura kuti ava vana Tagwirei right now varimo muCentral Committee vakapinzwa, is ascending, ari kunopinda iko kutop leadership. Tudze mafunguro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Abvina comment section menu mafunguro enyu, subscribe, like, and on the bell icon.